Imariko yamukuverenga mudare. Imariko mari. Imariko yamukuverenga. Mari mau. Mimi mapa mariko mauracha. $10. $10 pachipa round here kana we. Per round. Ya, imwanzorwa mangani manje. Kazhinji akana riri good ure ndoratu. Kone bit. Kana riri niceness. Ndogona rwa usiku wese ndingo 30 US. Mumbozari kumabhondi mune magiramu nomarira. Ndogara ku America. Canada is in America. Saka ndidi kuita zvinhu zvinondishoresa ini. Kuti ndokanga baby. Ndoripa mabhondi. Andikana muZimbabwe. Saka tichatonzanza dzidu. Ndobata visa chakwanijuya pa airport. Saka ndidi zvinhu zvinoshoresa. Vanhu vangu vandogara navo mabhebi vacho anakatoziva German akabachi Babylon waizva. Bozi kumaJubek muuza vari kubhadhara ma3 dombi kama 3 bondi. Pa $10 munorova marounds mangani. Wakaita mizi ndowapi? $10 is $30. $30. Munorova 10 rounds. I don't externalize money. Yeah. Shanda iri zvairi. Shanda zvairi mari iyoyo. Kana ndi $10 it goes is $10. Yeah. Tenga wawa is 1:1. Saka tikati chiko ghetto recoveries. Uyai pa kamera. Uyai apa tsikukuona uyai muonekwe. Nyaya yanga iripo yanachida kubvunzo makuru wangu. Nyaya iri very simple. Zvinhu zvinoshoresa. Zvinhu zvokuti vanogara vachitaura nezvavo. Apa vataura kuti havadi kushorwa nemabhebi. Ko hapanawo here zvimwe zvinhu zvinoshoresawo munoona kana patiri kana pane vamwe kana because toda kubva tangoziya kuti tinofanira kutamba sei level yedu tichiita sei zvekunwa mbatutu yeni maraini because vamwe vamuri kuona mbatutu akagara musombodhiya wawo mufana kumira kunodzoka wadhakwa inini chade kutombonwira kana wawa munomu toenda kwaefirizi unmira ikoko aiziya aiwa ipapo tikubata akomana muri kupateerera kana asi mablanco ndichikurangarira muchitaura futi kuti iyo fodya iyaiya mbanje hamudi kuiona futi. Aiwa mbanje ndobhema but yakushoresa mazuva ano because ndakaona zvishuwa John Shop akabudira akabuda mbanje unoputira kuseri kumubhanana svikana takungonzi vanhu vembanje kuti nge tisina zvatikuita nezvekuita zvakawanda muri kupanzera kumana because John Shop arunza abuda dako kaninye kuregedza kwakaita mbanje iwo akaita kulimba akalimba saka patira Guinness vanhu vangoputa mbanje pese kumwa kango pese kana neni andifana kunge ndinwa beer muroti because vanhu kana ukaita chinhu chakanaka hachioneke chinenge chingonzi anoswera achimwa wawa akangounganidza vanhu achivatengera wawa but mukunzi makaita bira nezuro kai kuchokwadi here kupi bira takaenda kuChelsea takanonwa wawa $3.50 quart yeah komakandisira pavazoita sei kunyama uko kwakazorwa marata uko kunyama komulanzu kwanyanya mandipondi ndakatiza nenyama yedu ndakatiza nepoto azotiza nenyama ukuzoona unikuona kuti wawandirwa yeah aiwa tikuzoona chinonzi chichimburukutu chimburukutu chemari icho but panenge pane mawaya futi ka mablanco azanambobata mari yakawanda kuda ndikumburongoisa ya aripo vanhu vaone mawaya aripo nema50 amana andikutaurira inini kuti ina ndakamirira kuti ndege isvike handiti ndozvo zvakatakamirira ameni vane nhamo musazotaura kuti anzi kuZimbabwe kune nhamo ka geto recovery yakuromorireka 100 papapa komfana wakangonyarara chii chikunetsa wakabata maoko taura nyaya yako chii chikunetsa fana kutambirisa waya uyo aende kubasa ndomana yakutambira uide ungopinda graft vanaona ukuru vana vafana kutaura okay aiwa ane respect mfano akarerwa
Aya but ano. Nyaya iripo muno mugeto medu pane zvinhu zvakawanda zvakungoshoresa zveshuwa. Pamwe tinenge chitamba, pamwe tinenge chifara but takungoteererawo zvekutaurawo maelders. Ndizvozvo. Enge pane imwe nyaya futi handisungakangamwe yamakataura. Ukati Fonzo, iwewe kana uchitamba naMangingo, handitika iwewe uri shamwari yaMangingo. Zvandoitirana inini naMangingo hazvifanani. Hanzi Fonzo, iwewe hausi shamwari yangu. Shamwari yangu was your late Sekuru. Ngunzwa here? Ernest. Kwete iwewe wosikombosvikewo padheni pangwe uchitongo uri shamwari yangu yauzondoona. Hanzi unofana kuziya level. Pekugumira. Uri kuona vapana vembare muno muka vanondijairira just because ndiswera nawo. Vanozonda undimutsa na7 ndiri paholiday nini. Ndiri paholiday shamwari usandimutsa na7 undimutsa chaukumutsira hapana. Ndoda ndikutengere bhiya. Ndiri paholiday nini ndofana kumuka time yandinoda. Ndakafana kumuka kana na12 kana na11. Usandinokera uchida kunyebera kuti mablanco mamuka sei. Uchida kunyeba uda kuti ndikutengere bhiya. Munokwanisa kutiudza vanhu vari kudare here. Ndifonzo napakaso. Pakaso naenda kupi? Vanita kutumana. Fonzo napakaso. Fonzo, geto recoveries. Geto Chao unoza kuti boss anokada kuzuka ngonzi vamuka sei unoza. Zvinonetsa unokeda nehit iri kunokuka nematemperatures anenge ajairauka. Would want to know kuti you see now. but geto recoveries mimi ndeipooneka chimbwa kana ndakakuona muchitepa bone zuro imi. Ayo, ibalance yekuti kana ndazomwawana chi. Okay. Otherwise makato recover futi. Aenda tobo. Unoona nchirwa pai. Nyaya yekuti kana ndine mari nini kana ndina kutengera Fonzo coat. Obva kuti aiwa Fonzo samutengere coat. Anonwa musomboti. Tapiwa zviregereri. Mati? Iwewe neshamwari dzako ndakakuzwa mutauri ava ndiwe mbatu. Ani? Tombokata here. Taura aiwa sakati. Makazvizwa rini? Personal handei when was that? So we've got Mira, when was that? When was that? When was that? Mati tapiwa. Saka when was that pamakadzwa ndichidaro? Unosununguka kuti shanda kumwoka naka kunzwa. Mablanco vauya. Aiwa, yanzi zoni tapiwa. Nyaya yekuti kana vachitengerwa Fonzo koti voti ndeve krango. Ndiwadi kubvunza kuti when was that? Mira kaniwa ari muvidhiyo munhu. When was that mageto crown king? Makazvinzwa kupi? Panga painani. Sha zvimwe zvinhu unongozvinzwa na. Aiwa, tikuda kubuka nyaya yemakuwa. Aiwa mafunga shamwari. No, Tokara mbare vecho. Sha zvinoitika umba kwako pamwe ndikuziziya wewe auzivi ndozvi. Aiwa hatitauri vanhu vasipo. Saka ndikuda kukuzivisa zvinoitika. Saka iwo hanzi iwo audzwe ndori. Aiwa, inosanda kubvunza kuti pabosi I don't remember ndichida. Inini amagenesi kutotengwa kwealcohol kwete kwekrango. Because auno. Yes. Satonga madrink. Yes. Mangingo. Mangeleka utenga wawe. Yes. Nai Mangingo. Iya tione Mangingo. Aiwa, Mangingo ita steady ukwate. Munhu